Welcome to the venda radio. Ni duka lisuhana ni mwana ndi wa mahunguni. Basi ndizo rezulti sahani. Hapo zinoro kwa na recap ya over the weekend. Ngamura musero warani pala ka the Vibration Festival. Ai, so nizo chimbira. It was top notch. It was off the hook. Wasona mnangabo Fizi, Prefix, Miss K, Tondi the B-Town Mayor. Radivana bangwane pala kunofana wa Remzi, wa Akoli. Abamwe banji. Ususumbedzisa basumbedza bukoni havo ri arali muthu uchifi ukotewa perform ngandira ine vateguri vavo vasara kufusheya auna zvinji zvorachinga vari kugumbera zvone kana mini vaturi kufara nangwe udivana vada vaviri vararu vane vonodzerera kana unonga mavere heish kufara chokona pedzi hai vatu vaya ni kusumbedza vutu kusapota ngandira peka dzavo. So we hope muraro na crew yao again will probably bring another event, but at this time records uri vamwe vanji vaimbi vatudiwa vahome musora nonga mizofeel hai tingomuvona avo angobverera ari kutizorohetia mini namuzvara angobverera nana titizorohetia mini pedzi uya noya kuti investigator sikonorara kudikusori konofanda out uri ungavohetia mini kusukori vasibverere kamusinaona kudziona dzipanchara sajezu zvine vamwe vaimbi vamba zvonori nomudiwana panchara ndavadisina speni so zvoitendi zvitu this the event was off the hook top notch. One is never going to subscribe on this channel, and then I want to watch videos in the upload. And as the way they upload you, one of the Konawaka as well who are staging, one is defended or Takara. You have one fantasy about. Let's do this thing. I push a music choir and Usuko no Suka tune. I want to Zimwe. I can't do one for the venda radio. This video is using a record zone. About a temporary tray. Yep. This girl is hot.